Mazanu masupeti. Aiwa ho. Mazanu masupeti. Muchadhakwa. Pakashata. Pari kupisa. Nasi chiri panapa chihoti manje. Chiri hoti. ZANU-PF. Zvezvo zvemunenge muchitiudza kuti Geza hana plani. Aiwa Geza ane plani. Tazonyatsoona chokwadi. Geza ndiye andodhirawo maplani acho. Aiwa Geza ndatozozoona kuti aiwa Geza uona maplani ese. Munhu asina plani ka. Ndinanga gwacho. Kwanzi munhu asina plani haatsvagwi. Munhu ane plani ndiye anotsvagwa. Right, muri Zimbabwe nyaya iri panapa. Ineka kuoma kayakaita but ineka kuzosekesa kweika inozoita kwekupedzisira kwacho. Kozo vakomana vachosangana nevanhu vasingazvinzwisise. Nyaya iri panapa vakomana vaindonotsvaga Geza, but mutsvagiro wavaita Geza vaofa mari 70,000 anozozvigananda zvinozviti tine mari zvekudaro vakaofa mari kuti pabatwe Geza. Nyaya iri panapa iri kuti forgetive Matlad. Alright, sorry. Pane machats alikiswa nemunhu angatumwa kuti auraye vaGeza ende vaGeza vakomana veZANU-PF vari kufungidzira kuti vaGeza vari kuSouth Africa kuJohannesburg. Saka ndichakuverengerai nyaya iri panapa. Nyaya yacho iri kutosiririso but inozongosekezwa. Right, machats ari panapa ari kutaura kuti forgetive Malada from Zimbabwe on the run, apparently hiding somewhere in Joburg, allegedly raping young girls. There is a reward for his whereabouts for his rape case. Friends, please chew here to make it nice and spicy. Ndo munyorerwa zvaitwa nevakomana vari kuti vanyora vakati tiri kutsvaga mudharari apo akasiya repa vana kuZimbabwe ndo moshe tiri kumutsvaga. Ngatitaure chokwadi. Iwo vakazvitarisa Geza ufunga achine mafeelings. Geza hana mafeelings. Aite izvozvo. Ufunga achiri aiwa pasina kuti aite izvozvo. Iwo ngadzizererere tonzi rabata tsunga ameno chirepi. Saka vakomana pavaudzwa nyaya iyoyo vabva vaofwa 1k vakanzi tsvagai mukomana ari pa 70k. Vakanzi tsvagai mukomana ari papo mukamubata tikupa 70k mubva matomudzima. Anoti pachamuntu uyu. Saka pamari apa panoratidza kuti pane mamwe madeposit atombosendwa kuti vakomana vapinde pahasha. But nyaya yazodzoka back futi vakomana vacho varova research vazodzosa vazotanga kupindura mukomana uyo anga achiuya because munhu wacho haana kutaura kuti ndiani. Abva ati send me your account, let me send the money back. Muchadhakwa. Angauda abva muti chimbo chindipa account ndikudzosere mari yako zvako. Uya abva abvunza mazvikani. They also wanted me to post on my main page on Instagram. I'm scared. So now it's not it. So my other friend blogs also returned the money. What's going on? Let me look into this. Mukomana but that man is fighting for Zimbabwe and sikukwanisa kutsvaga munhu iyeyo muri kuti ndiuraye pamari yamandisendera. Mukomana iyeyo muri kutsvaga mudhara muri kuti ndiuraye ndimutsvage. Ari kurwira nyika yeZimbabwe. Saka handikwanisi kuita basa iroro. Mari yenyu yamandipa ndakudzosa. Ndomufambiro kuita nyaya. Kuroti vasangana nemunhu asingatonzwisise. Muchadhakwa. One tepe vanava. Ndo tepe vanhu vetiri kuda vekuti usaite ruchiva nemari. Chingoziva kuti munhu uyu ari kurwira upenyu hwevanhu vakaita vakawanda. Manje vanhu veZANU-PF vane problem yekuti vari kutibira mari dzakawanda. Kana vatibira mari dzakawanda pavanozviti vari kutipa mari shoma dzacho dzavari kutipa. Vari kutipa vachiita dzekutikandira so kuti totanga kunonhonga mari yedu. Wakamboti iwo wakambona zvinoita kwakana nachivhayo. Vakasvikirwa pamota pao nevanhu pepe. Nziye mudhara unozozva achiti aiwa usagume mota yangu ndikukupai already ndikukupai ma 2020 mari yacho anotongoitora otiye kukanda pasi nepawindo vanobva vanhonga. But iye paari kuba mari dzedu ari kuita mari yekunotora kunyatsonotora achiisa pakanaka. Kana akuita zvezvo zvekuti anoda kudzosawo mari kune vanhu achida kushaina ani kuzoti usagume mota yangu usagume mota yangu oita mari yekukukandira. Saka this time vazosangana unoone munhu usatambire kuti already chimbofunga 70k
70k munobva kuzoti aiwa handisi kuda chibasa chenyu. Munhu uyo muri kuti nditsvage ndimuuraye mudharo ari kurwira nyika yeZimbabwe. Handikwanisi kuda chibasa chenyu, garai nezvimari zvenyu. Ndoponyasa kuti ZANU-PF inogona kutora zvinhu ichizviita hazvina basa but zvine basa inenge ichitotya. Bhozi Geza ari kutarisa vamwe varume kudya sadza. In short, in South Africa, they failed to kill Geza. In fact, they refused to kill Geza in South Africa. That's it. Ina munotaya kumwe furira Geza kuti amboenda kana pangu DRC ndoko munoudza vanhu. Plus iye akava kudzoti Geza uchari South Africa. Bhozi apa mangopa munhu mari mukati tsvaga munhu koko uraye munhu koko zvotonge angofiro koko. But nyaya yacho futi iri kutonzi paya izonyatsoziva nyaya iyi. Bhozi ichi tinozotsvaga nyaya tonyatsoziva nyaya. Bhozi tine vamwe vanhu madhara anenge achitiudzwa nyaya kuti ona iyi nyaya indeso. Pari kutonzi nyangwe dai Geza wacho anga ari kuSouth Africa zvinhu izvozvo zvaitika. Zimbabwe neSouth Africa dzanga dzatonyika dzekutoti mahwana itotanga sanction ngora muna potera ndo paraitotangira. Ende munoziva zvakamboitika kumashure uko Tendai Biti akatizira kuZambia. Zambia ikamubata ikarohwa nerimwe zisanction mupengo. Saka zvamufana kuti Geza dai atonzi abatwa tomboti dai anga kuSouth Africa kwacho dai anzi abatwa ubva vamurayira kuSouth Africa ndo paitangira dzimwe hondo. Kana Mnangagwa wacho unokuziva kuti akasisatowanike ndo paaidzima ipapo aidzimwa pasipoti. Ende nyaya izvo inonakidzira Mnangagwa takatombotaura nezuro. Mnangagwa akatombobuda muZimbabwe akatiza kaMnangagwa iborder jump akatotiza akabuda zvekujamba bhodha akadzoka zvekujamba bhodha. But iye amene kuti chii chaanenge achinyatsoita. Bhozi iwo kana uchiti munhu hana bata ende iwo zvazvakanakira iwopo wakatiza ukajamba bhodha hauna kana munhu akakutsvaga hauna kana mboterwa hauna wakangosiwa. But iwewe manje akubva kuita kunge iye ari special zvekudaro zvokuti adangoti munhu wese munhu wese special kunani ndo zvaari atiterere ukatodudza kuti Mnangagwa ari special achatourira I don't know to handitodi kuzvinzwa ngati special kuvana vake nemukadzi not special kuZimbabwe. He is not special. Auraya nyika zvisingatombohaana kuuraya nyika. That man akabvira kudhara achiita zvaaita achisinya achibatsirana naMugabe achida kupevha nzira yake kuti iye asara ari ega zoti Mugabe akazosara ari 1 achazokwanisa kumukudubura akaseta ndusina nebasa rese toona ningiri toona akasukuretwa pandura tokuti aingozoti kanongosvika ngukarora nekuserekero kukobva katobva akabvisa mageneral atozoti ana mujuru vakaendei ende panyaya iyi ende nyaya iyi patari chitomboizeya nemadhara edu isi tine mamwe madhara anenge achinyazoziva nyaya ndobva tatanga kuoneswa zvikanzi chimbotarisai mageneral akadonha mulockdown mukuti mangani wobva watarisa type yemageneral acho kuti mageneral akakura ende hanzi ukamonza afane covid iwe covid youraya mudhara mukuhamza yeuraya mageneral uchete munhu akasomoka akati the president is safe, we are only targeting criminals around him. Banza dzina covid musati jerera munoti jerera zingatomba but handisi kunanga munhu anotaura zita but ndingoti musati jairire hatina upusa semaZimbabweans. We are not that dumb. Hatisi madhomudhomu isusu. Unotonanga madhomudhomu isusu. Ene tichibva panyaya iyoyo pane imwe nyaya iri kutaurwa futi unozoti Mnangagwa angori munhu iyoyo kuti anenge kudhakwa kaakangoita so amene zvinhu zvaanenge achiita. Nyaya iri kupisa izvo zviri kutenderera pari kunzi Namibian new female president announced free university education starting in 2026. Kuda kuti kubva 2026 kuNamibia kunenge kwakudzidzwa mahara. But nyaya yazotangira pakuti pari kunzi vaMnangagwa pari kuitwa ma-inauguration yema-president ese ari kunogadzwa ari kugadzira nyika dzavo. Ukada kutarisa kuBotswana kuna new president akaiswa kuNamibia kwacho kokoko akaenda futi Mnangagwa kuziva. But ukada kutarisa president yeye ndiwe chikadzi, ukada kutarisa zvinhu zvaakutoita munyika make akutogadzira nyika yake. Uko kune mumwe ari kupiswa anonzi Traore, zvinhu zvaari kuitawo muri kuzoonawo ndo zvimwe chete. But nyaya iri kuzonetsa ndeyekuti vaMnangagwa vari kunzi kuma-inauguration ese vari kuenda. Vari kuenda kwavari kuita
havana chavari kudzidza ende munyika medu havana chavari kuchinja because muzimbabwe wada kutarisa kuchikoro chaicho zvikoro zvemuzimbabwe zvinodhura vadzidzisi vacho havana pei yavanopiwa muzimbabwe hamuna chinhuwo chekuti hurumende yemuzimbabwe yakatodzikisawo kana kuti inotaura kuti ichi sevana vezimbabwe chinofanira kuitwa free ukatarisa kuenda mutauni chaimo kunopaka mota yako $1 per hour ukangosvika nemota yako $1 per hour iwe ukabuda muzimbabwe ukaenda kune imwe nyika hanzi ukafira ukoko ukatarisa pari kudiwa mari yekuti upinde uri chituna passport yemuzimbabwe chaiyo mari yeiri kudedzera yakawandisa ende rafu yacho havasi kutambira mazigi avo avakataura havanoti anotenga vanoti ane gold aya havasi kutambira zvinhu zvese zvemuzimbabwe zviri kubhadhariswa teksi yacho iri kutorwa teksi yakawandisa but ukatarisa mamwe mapresidents ari kupinda pazvigaro vari kutoti achitopinda ari kunorerutsa mutemo kuti aiwa uyu aimbotonga mutonga hwake wangu wakadhakwa pakati aiwa apa panga pari rightwo izvi zvinhu zvakafanana needucation ndo zvinhu zvinoita kuti generation yamangwana izokwanisa kuita se kutongawo zvakanaka ende vana vanofanira kunodzidza ende munyika mukaita vanhu vakadzidza mabasa anozokwanisa kuwanika because mutemo ukangoreruka mabasa anetse kana mainvesta anouya kana vamwe vana vakadzidzawo vakapasa vanonoshandawo kunze kwenyika vachipinzawo mari kunyika yedu unongoziva kuti munhu wese akaita mari nyika inova rich but vamunangagwa vari kunzi vari kutoisa zvimutemo zvekutoomesera vana vacho vezimbabwe ende ivo pane kuti ivo varerutsire varombo vari kuomesera varombo vachitora mari kuvarombo ivo ndo vari kubva vaita rich kana vaita rich ndo bebe petozodzoka pakuti mari yacho iyoyo yavanenge vaita rich nayo ndo yavari kuzoshandisa futi kuti munhu akangoti aiwa vamunangagwa zvemuri kutiita hazviiti vanobva kuti ndiri kuda kana vanhu 2 vekupa kana ma100,000 ende munouraya munhu ari kutaurisa pamari iyoyo amen kulenzi urikuona uri nyaya yedu yazoitika muzimbabwe kuti tikuitiswa varombo nemunhu achitora mari yedu yese achiunganidza achitiomesera kana tava varombo azoti tikuda mari straight anongokuti iwewe newe ndikukupai mari yakati ndikukupai mota idzi dzende munoraya munhu ari kunetso nekuti vanhu havana mari pane mamwe mazifigures emari ekuti vanhu vakaofa unongoziva kuti vanhu vemuzimbabwe marombe anoenda achimhanya kunorayira munhu mari idzodzo amen kuti china zvinyaya alright the poor are getting poorer the rich are getting richer ukatarisa muenzani that young man Chivayo padeza Mugabe anga ane mari akatone mari Chivayo anga rich pakazoya Mnangagwa ndobva atoita richer you understand so chiri kuitika kuti Mnangagwa ha respect education because anozoti vanhu vakangotanga ngodzidza vakatanga kuvhurika brain vakutomupandukira kuti Mnangagwa bve papa usugona kuti tonga isu tadzidza tadidi atichawana mabasa acho saka izvozvo Mnangagwa atomeka sure kuti rambai muri madzumu bhadharai school fees mukundikane kubhadhara school fees poita vanhu vakadzidza vashoma sho vozona vanhu vakadzidza vari kushungurudza Mnangagwa let's look at advocate Nelson Chamisa that guy is well educated akadzidza zvekutodaro Mnangagwa amirira Chamisa tikakana muchida ndokona kundobheta kana kubheja mari yamuno kana kuriska zvese zvandinazvo toti Mnangagwa Chamisa itiranai nharo taurai neprove education yenyu Chamisa anongoramba achingowina panyaya dzechero pazvese saka Mnangagwa anomeka sure kuti vanhu vasadzidze because makadzidza mune makumunetsa anoda kuti vanhu murambe makadzungaira semasecurity ake maCIO ake masoja ake mapurisa anopfeka bhutsi yakabhenda vachinhuwa mukanwa vachinhuwa zvese mapurisa zimbabwe anhuwa zvese kubva kuuniform hapwa bhutsu zvese vanongonhuwa hapana chinhuwa chasinganhuwe mupurisa wezimbabwe ndozvaanoda Mnangagwa because those guys they are not educated vakapinda chibasa nekumhanya unongonzi wabva kuform 4 chienda unomhanya upinde basa ndozvinoda Mnangagwa ende ukatarisa vari kutonzi maminista acho vari kupinda mabasa nechibhakira kungoti pamberi nezano wanogadzira degree refake watoo minister wakutosapota zano kungodhidha chete ndakadhidha ndikesi covid mkuru ndaragasadaro alright Sanyatwa akabviswa kuarmy kwa zvinhu zvaakatanga kuita kubva achiri mwana mudiki kusvika akura aite murume mukuru achengete mhuri aite nezvese akabviswa kuarmy kunge nhunzi izvo so akutonzi Sanyatwe waakusports
what does ndakamuona Kasanyatwe mai manje apa akaenda ku national sports achinoona handi ku national sports vari kuzviti tiri kugadzira ground chitonzi minister of sports vauya kuzoona basa riri kuitwa mu national sports haana chaanoziva Sanyatwe pazvinhu vanotomushungurudzwawo hapana anongosvikongomira zvinhu zvozvo hapana chaanoziva ukada kumubvunza kuti already tombotanga nesoka iri popular inoonekwa nemunhu wese ukatomubvunza kuti soka inotambwa nevanhu vangani haazive hazive umubvunzei challenge I'm challenging Sanyatwe timu yacho manager kana first 11 nemawarriors 5 haana chanoziva but unozwe munangagwa haasi kukoshesa maminista acho nemaministry acho ari kungotora munhu ari loyo kwari anomusapota anongoti 2030 obhotonzwa kutona position iyo ungataura kuti iwo ine normal country do you think kuti vanhu vakaita sana Muswere mupana Muswere anowana basa ero apa muZimbabweans are well educated maZimbabweans vakadzidza but Muswere hafa akaona basa unonyeba is not fit for that kunyeba mabasa acho avanopiwa ukatarisa vanhu vese vanoshanda kana maminista ese pazuva rega rega ramwari kubva musi kubva musi wa1 January kusvika musi wa30 December ukatarisa vanenge vachingonyora his excellency every day zvisinei nekuti minister of transport minister of chakati minister of chakati munhu wese as long ari minister wemuZimbabwe every day anotonyora kuti his excellency Mnangagwa akutoita kunge ameno muZimbabwe Zimbabwe ipi hasi muZimbabwe murumoyo Zimbabwe ipi inomuda hanzi etauro nezvaMnangagwa muZimbabwe norwa mambama izvezvi Mnangagwa anotota kuzebisi akacapture zebisi Harare ukatoti Harare iwo ndinonga kutonyeba bozi muHarare ndo mune vanhu vanondodziya musoro that's why hadiyo Harare azikanwe koni ndekazama Harare zvinotara mameeting acho kugokwe kumamusha kana kuprick up kunaona nosha andotakadata nyaya ze2030 omanya kuprick up kwanzi kuzvitaura ari Harare bozi akatotora Harare anozvambaradzwa Harare ndo mune vanhu Mnangagwa haana kana 1 vote akambopiwa Harare azvite ndosaka achiomesana nomuHarare rwadziswai kumakombi rwadziswai kumabusiness because hamusi kuda Mnangagwa muHarare iwo unoti ungadedze munhu ari muHarare womupa chibhazi ubva muti tiri kunokutengerei machikenini vakazvijaira zvimachikenini munhu akakwana totava akakwana zvavakuita muHarare majidhisi avangwarisa vakunochera zvimastand zvia zvekungoti pane murungu apa padiki Hopley farm rari farm it was a farm chienda munopana namastands kuenda kuCrest kuya kwakune ndikiri rari farm raCrest pana naye mastand ari kutora vanhu kuzasi kuti uye mugare kuHarare ndakutokupai mastand vanhu otopiwa mastand woverenga nharo dzako 10 kana 15 and a half wobvawanzi wapuwa ndikionzi pusha uri ndo vanhu vanozakota Mnangagwa anotohodha andozati ndikutonotora magachi kangu kuzasi kwachobonono ukoko ndokwanonotora magachi kauti uye muHarare mundisapota haana munhu agona inini kana muchida inini ndikanzi ndatobuda inini kuti ndakunosapota kuti right Kuliend versus Mnangagwa muHarare ndomudya Mnangagwa beji ndomudya masikati machena kumurakacha kuti munotozonyara kuti iwe wadya Mnangagwa imomo umudya ruzokozonzuri Mnangagwa muHarare kupi ndosa iye anozati uzumba maramba pfungwa vakaramba pfungwa ndo kwake ikoko kuti kune vamwe nanarotito kuseru nemachechi aya machechi aya kuti vanenge vachirara nitwana tudiki tuma 13 years saka vanenge vatozoziva kuti isusu tikarara nitwana tudiki tinosungwa saka rega tingosimbisa chi vaMnangagwa 2030 chechi yese netoaikumudza kuparidza chidaisohaleluya ene chinhu chakandinge unozoti nyaya ndaitoitaura last week ndakaona handizotaura hangwe machechi nemazita but ndakatoona pane imwe chechi toti ndaitoona pachitonzi Mnangagwa aenda kuchechi ukoko obva vatonyorwa mazita handikudze but chechi yechenga akatonyorwa nezita ibva yanzi for ed vatodaidza his excellency vatoenda kuchechi chechi yakutonzi for ed tikamboona mta kuti vendors for ed chechi for ed chakati for ed
ndobebe pedinozodzoka kuti chiti Mnangagwa zvinhu zvese zvazvake ukatarisa kana ane chaari kunyengerera chaada kupusha anotomboitonge zvinhu zviri stable munyika anorerutsa nezvinhu zviri tori illegal chihwindi chiri illegal ndosaka unoita touting mani atiti kuri kuone maro but instead ndosaka pepe tekuzoti pakati stay away makaramba vari road chiri illegal pese pepe pameudzwa nchinzi mahwindi endai mutauni mutambure vabereki business as usual chihwindi harisi business harisi basa futi harisi basa chirombe touting nyangwe nyika ikanzi kutongwa nani nyangwe ani akatonzi ari kutonga nyika chihwindi chagara chiri illegal hachitobvumidzwe ende zvemushikashika zvemunenge muchiita zvezvo hazviko pamutemo. Ukatarisa nyika dzakaita seSouth Africa ukatarisa mufambiro enda unoziva kuti South Africa road inofamba nebhazi haifambe nemota diki. Pane road inonzi apa panofamba nemabhazi chete kana pane mabhazi 3 weiyo inongofamba nemabhazi chete. Kune zvekuZimbabwe zvokuti unoona bhazi unoona Honda Fit unoona Wish unoona kombi unoona gonyezikapere matsaona kako panomozikana kuti ileni iri rinofamba nemabhazi chete kuti vanhu public transport vanhu vaite safe vafambe zvirinyore apa atofambi kana neimwe mota ukatoonekweyo uchifamba nepanipapo neuyu hazvitoite. Kwete zvekuZimbabwe road katauni keZimbabwe tauni yeZimbabwe munoti Harare Zimbabwe yakanaka tauni yeZimbabwe yekuti unofamba ubva pagaufu kusvika pana 4th yapera kana wakamira pagaufu ukatarisa kuzasi kuna 4th unonga kutona estigate katauni kacho kapera ndoye mune muchitoganza naye muchiti yakanaka Zimbabwe yakaita sei pinda muJohannesburg unodzika madzungu Zimbabwe ine matauni mangani kaHarare kekuti iwo kana wakamira Harare Mutare Bulawayo tumwe tose tototi matownship tauni iyo yemutare yacho uri kutaura kana wakatomira murengi unongoshura kuti tauni ine yakatangira apa ikaperera apa kana ndonge ka growth point muZimbabwe bosi kaHarare kacho katarisa zvakakaita ukatotarisa chitungwiza kuchitungwiza ndakatoona kunge kuchitungwiza kwakatonaka than CBD bali nyengoti muCBD meme mungorowa nezvimwewo zvimabuilding zvakangokurozva pari kukatarisa chitungwiza yatodevelopa yakatonaka kudarika Harare patinongochinzwa munhu achiti tiri kuzoita zvakati tiri kuzoita zvimabuilding zvemutauni zvacho zvinenge zvakasviba pendi dzacho dzakatosiya dzaiswa naSmith chii chinenge chinetsa kanzuru chii chinonetsa tina kanzuru Zimbabwe vanhu kanzuru tikatokusangana tikutokuzhaka kudhara takatota kanzuru hatitorina kanzuru iyo izvezvo kumatapi kwekwe zvinhu zvekuti it's your duty guys you have to renovate those flats hapana akatsemuka toda kunoyo tichispray tsikidzi dzedu dzinongopinda makriki makatsemuka meme mabhini marara pare zvimvura vanhu mbari yacho inenge chinzi musika ende mbari yacho munorohwa mari dzakawandisa but ukatarisa zvimvura hamuna rodhi kukanaya mvura iyo inotenda kuita yeblack chitonge chicompost like inenge chinhuhwa but vabereki vanenge vachitengesa saka tinenge chiti kanzuru basa rayo nderei mari iri kutora ndeiri data tina kanzuru havana kukwana munhu zvekuti kanzuru tase kudhara iwe mapfume you know me you know where I stay mapfume nonsense nezvimadikini zvako hatikude we don't like you wakapinda ipapo zvokurikola vanhu nachabangu iwo wanga watodzingwa kudhara naye utochera mbeva izvezvo kumusha kwako but ukadzoka zvichipapo ukariska zvese zvaunazvo kuti udzoke ipapapo ende nyewabotonifundisa hanzi mudire wemunoita shabangu ndo mudire wetinoita geza Viva Geza Chimdara mudire wemunoita shabangu ndo mudire wetinoita geza aiwa ngatibaisa maoko na geza aiwa ndara geza aiwa Geza revolution totoenda na geza tikati geza totichamisa kana VP chiwenga kana vachizodawo vanouya kuzoitawo vice president handi vagara VP kuti vasarasikirwe nebasa ravo vanokuramba vari VP asi inangu chendodira prime minister Geza ende vanhu chavanonyanyodira chamisa president ende vanhu chavanodira vanhu avo VP chiwenga muchinhu chavanodirwa nevanhu tichinyasotaura chokwadi VP chiwenga vasi munhu weutano lauda ukada kutarisa VP chiwenga hapana kana pavanongotaura
ene VP Chiwenga munhu wewe kuti haadi zveubhanzu akapusa zvisingaite murume uya aiwa kunyarira kwekupusa murume uya akapusa VP Chiwenga you know me but corruption akapusa murume uya akavharwa alright kuharare ukavharwa unonzokaita ukavharwa unonzokaita wakapusa iwe unoti watobvisa mugaba chigananda chihombe wobva wasara wakautoka overtekwa nechigananda chamabhodha chichakakumisa kuti ungoti right munhu yeye ndikangomona munyika mangu musunge achiri kubhodha ikoko chichakanetsa ndonyeri kunetsa izvozvi pari kutomatrust issues unotrasta munhu zvafana VP Chiwenga maamufani munhu akachitwa mukadzi akachitwa kana kuti murume akanorora mukadzi bva anochitwa nechimwe chikomba ndo zvakaitika VP Chiwenga do something mukuru do something masoja emuzimbabwe asisina value ndonyeri kunetsa vanhu vari kungotuka musoja tambira kamari kakadhakwa vari kunzi ko masoja emuzimbabwe hamusi kuonawo here zvirikuitwawo nemamwe masoja kune dzimwe nyika zvitori nani mombotora nyika mombotongawo mombodzinga muzera wese uyu mombogadzirisa nyika masoja ari kudya gwerusha izvizvi gwerusha unoziva ndiri kudya nemasoja unozoti masoja emuzimbabwe achandopedza stress nekudhakwa changosara kudhakwa kumabharaki ikoko chinenge chichingoitwa dai vachizodhakwa zvinhu zvikutodhaka masoja tikazvipa munangagwa zvamunongodzima ipai minangagwa amwe nyati ye mota nomugere mangwana ipai minangagwa kuti amwe tumbo katoti mota nomugere mangwana saka why is it zvichitanga iye ari so special kuti anenge achimwa ma-expensive whisky zvaanenge mupei zvimbumwiwa navamwe ndo zvinoratidza kuti president ndewa vanhu look at Traore atotamba kana bhora atotase zvese zviri kutoitika munyika nevanhu vese munhu kana uri president uchinyatsozondi kutonga vanhu zvakanaka unosocializa nevanhu unofanira kupinda muvanhu akufanira kutya vanhu ukaona munhu wekuti anotya vanhu wekuti akangonzwa munhu angokosora akutoti vakomana mhanyai kungonzwa munhu unozoti munhu kana uchitonga zvinhu zvakanaka hazvibatsira kuti upinde mumazvavo vanoita zvo zvekuti musocial media vanhu vari kuti zvakati kana hurumende ichitonga zvakanaka ndopa vanhu panodzoka chiti munhu akaita samugabe weye vanhu vanotomufunga uzoti mugabe anambobvira anesana nevanhu vemusocial media angainazvo mugabe anambobvira audza vanhu kuti ukurai mugabe angari munhu wewe kutoti mbiri yake yengere kutaura chirungu achituka mabhunu ndombiri yamugabe ndo yangeri mbiri yake iyoyo kwete kuti mugabe aita mbiri yekunzi ari kutuka vamacitizens enyika kunzi imimi muri kudaiso muri kuzotaura zvakati musocial media aiwa vanhu vangoziona iyo hurumende yacho yezimbabwe yakawandirawo musocial media ndoma yakawandira vachitaura chirungu chavo mumasocial media vachizviti takadzidza uda kudzidza uchitaura chirungu uchiudza vanhu vasina kudzidza uda kuti tikuteererese hatina kudzidza wakuti utiudza chirungu chako musocial media ukatarisa chinhu chakaita sebhando kuzimbabwe unozoti bhando kuzimbabwe rinotodhura zvekutodhura zvizvi pari kukatarisa nyika dzimwe dziri muafrica dzakaita sana south africa nani chichichi nyika dzakawanda hadzishandise rerere munoti whatsapp bando rerere chibhando chewhatsapp che kunongoshandiswa data bando ende munhu wese anokwanisa kuri afoda but kuzimbabwe kunotoine whatsapp bando kune data bando ndozvinoreva kuti ikonomi yezimbabwe yakadhakwa bcause hazvinide kuti paiswe rinonzi whatsapp bando renderei ende kukatarisa mutengesero rinoitwa kuti mamegabytes acho chinhu chese chekuzimbabwe chinongodhura hakuna chinhu chisingadhure tasiuye kuzimbabwe kuchingotengeswa chinhu chefake hakuna chinhu chiri original kuzimbabwe zvinhu zvese ndezvefake why because zimbabwe yakanyatsopa freedom machina anotouya nemasini efake pari kukatarisa kunyika dzikaita sesouth africa havawanike machina nemasini awo efake kunomhanya munhu akudiwe masini efake but hurumende yezimbabwe nenyaya kuti inenge ichida kubira vanhu tatinoona kuti muzimbabwe munhu wese anongofungidzira kuti inini ndokwanisa kuita chibusiness changu but haasi mabusiness chihasla chinoitwa muzimbabwe mimi ukatarisa 80% yevanhu vanotengesa mutaundi mimi vanotengesa zvechihasla ndomutengesero wavanoita hamutengeswi zvinhu zviri normal tatinoona unoziva kuti mashopu mazhinji emutaundi mimi vanhu vanobatanidza matebhu voshandisa kana license remunhu vane vari 10 because maprofits acho avanoita nemutengesero wavari kuita nezvinhu zvazvo zvavari kutengesa nemari dzinozodiwa nekantu hazvimake sense mari dzavanotora dzakawandisa but profit yemunhu ishoma ukatarisa kana munhu ari kunohodha kunze kwenyika kuti atopinza chinhu munyika chinosechwa ka5 muhodhi ende chinonyanyobohwa ndechekuti kulike vanohodha kusouth africa munhu anotopinda kubhodha zvakanaka asvika kumasvingo
anosangana nezimu rekuti dzokera kubhodha, dzokera kwawabva. Ko munhu kwaabva abva sei? Andidzokerai tinotangisa futi kusecha. Zviri normal. Nyika inenge chinzi independence 45 years independence. But ukatarisa mugenga wacho ari kuzviti ndiri president iyeye, ukatarisa kaperiod kaatonga nemabhillions ari kurova, obva watarisa age yake, amene kuti mari yacho ada kutoenda nayo kupi? Ari kuenda nekupi mari mugenga? Hatina president weZimbabwe, tina Windi. Ine anzi vanga vari kuzoita ITF kubulawayo, ndaona Chivhayo anga aripo pamapresident. Chivhayo Wicknell Chivhayo anga aripo pamapresident. Wicknell Chivhayo basa naye mani. Chivhayo ringo kutsvagawo mari yekurarama. Isusu tiri kungoti hatisi kuda president kuZimbabwe. Nonsense, hatisi kuda president kuZimbabwe. Tiri kuda usa wedu watikuda isusu. Zvokuti Chivhayo angana basa zibenzi zimupfana rikungotsvagawo vafana madhila aya, mahasla aya. But isusu problem yedu tine problem na president kwete na Chivhayo. Because isusu tikangogadzira tikapedza presidential crisis, ana Chivhayo vamire paipo. Simple. But problem iri kuitika kuZimbabwe, vanhu vakawanda vari kungotaura, ende problem iri kuitika, vanhu vakawanda vari kuzotaura nemamwe mashoko asiko. But vanhu vemuZimbabwe vane problem. Vanhu vekuZimbabwe vanoda kuti munhu akaronga chinhu chake kuti hurumende iri kuita zvakati, ivo vanenge vakachila, munenge makanyarara kuti zii. Mukaona munhu abudikira akatanga kuronga chinhu chake, munotanga kuda kumujaja munhu. But munhu uyeye anenge achitaura kuti inini ndoda support yenyu. Pasapoti yenyu pepaya munotanga kuti hai isusu tinofane nzara takuenda kumabasa, sinozodeso bhozi mune muchiudzwa nechehurumende chachisiri kudiwa ichocho, munenge muchichiteerera kumabasa, munenge muchienda. But munhu akati ngatite shutdown, munhu wese akaita shutdown, ore iye munangagwa wacho paakatopinda akatokupai nguva yekuti munhu wese ngaende mumacha. Ene ndichikurememba kuti vanhu vakamacha kusvika pastate house, padhuze pastate house pepe, vanhu vakazara Zimbabwe yese kusvika kustate house kweko kwakasvika kwebe. Bhozi iye aida nyanga, aida kupinda panyanga. But izvozvi muri kunzi garai kudzimba dzenyu, ngatiite stay away, munenge muchiti tinofane nzara. Saka ifo ine nzara kusvika amhenu, because Geza anogara achitaura kuti inini age yangu inini handina basa nezvakawanda, ende Geza uye zvekurarama ane zvinhu zvakawanda zvekuti anokwanisa kurarama life yake. But akutaura kuti ndikutoitirawo generation yenyu, because inini neage yangu anytime ndinogona kungofa. But apa chikunyanyondirwadza, ende ukamutarisa mudhara iye anenge akatsamwa pazvinhu zvese zvaanenge achitaura, anenge akatsamwa. Ende zvinhu zvaanotaura ukada kutarisa kuti Geza akatongoya akataura kuti pari kuitika zvakati zvakati, paitika zvakati, chine chiri chokwadi apo. Chimbotaure paanotaura kuti akataura kuti zvakati mukasazviona. Geza akatotaura nyaya yekuti 2013 nonsense, taunombomisa 2013 nonsense. 2013 nonsense ichiri kweizvo. Alright, 2013 nonsense takakwanisa kunoimisa kuno kusocial media. Iso boss inini I was number 1 kuti 2013 ngainyara. Vanhu vakaramba kuti 2013 unoimisa ne izvo so ndiana achiri kuta 2013. Takazvimisa mudhara Geza nesu takabvumirana tikati mudhara 2013 nonsense ngaidzimwe. Now tagadzira tikati Third Republic yakuuya. Hatisi kuda kuona chinonzi Mutamba, hatisi kuda kuona anonzi Kazembe, Ziyambi, vese majaji ana malaba. Ende munofudza mombe zvenyu, ende tiri kudawo imwe mari yamakawana nemashandiro manga maita. Tinoda kunyatso kuauditai kuti salary maitambira mari. Mukazoti ndine business rakati, tinoda kuzoziva kuti business racho rakaweka mari, rakapinza mari yose. Tichaweka kubva kumota yamukufamba nayo nepetrol makore mamunayo, kuti petrol yakadya petrol yakawanda sei. Tidzose zvinhu zvese. Majaji yese anoda kudzingwa vese. All the judges must be fired. Chero judge ari kuchikoro must be, chero mwana ari crash akati when I grow up I want to be a judge, that child must be fired as well. Tinotangidza vamwe vanyowani. Because vanhu vavo vari kutikanganisa. Mukutitadzira tatoneta. Ndakatoseka nezvo pachigadzwa hanzi board anti-corruption. Board anti-corruption. We don't want that Zack nonsense, man. They must go. Vanhu vakagadzirwa kuti vaende kunopanisha munhu wese akaita mari kudhara asingawirirana munangagwa. Ozi munhu akaita mari munyika ndozvinotaura kuti munhu akaita mari munyika asingasapote party iyoyo inenge iripo, vanomutya kuti anogona kushandisa mari yake kuti apidigure hurumende.
ndozvavanofunga kuti bozi vanonyatsozora kuti hurumende inokwanisa kubviswa nemunhu ane mari pakangoita munhu wane ane mari osaka uchiona kuti panonzi vakatanga kutaura nyaya dzavo vanotanga kubata vamwe geza kasukuwere apinda papi hayi mungutudza zvemasakasukuri akatoti apinda papi kasukuri haasizimbabwe basa rejika we don't want Mnangagwa and his Zviganandas ndo backbone yake vanoda kutokonya want that hurumende ZANU-PF inoti ikatadza munhu inoda kutokonya ndosaka pepe ane zvotaitaura nyaya yevakomana vekunzi pakanzi stay away yakatanga kuti nyingi nanyingi ndo vakonzeresa stay away ende vakomana ava ndo vaita kuti murodi mupiswe matai pano kwatotaisa vakomana ava vanhu vaimboita zvemastay away kudhara vakangonzi mimi ndimi mune lingi nagezi pati geza ane zuro akazobuda akati vanhu ivava handina kana nyaya navo yandakataura navo inini vanhu vendikutoronga navo vana vezimbabwe yese saka kana muchiti vanhu vane mhosva sungai zimbabwe yese kwete kusunga vanhu iwo nokokamira pai kusunga zimbabwe yese unosunga mazimbabwe nzokamira iyo tokurakasha kwatese munhu atodi kutoinzwa kuti mwana wezimbabwe asungwa izvezvi nani ukamira iwo munhu hayi ungadzoti iwe mutamba munhu akatakapfekedza manapukeni nezuro munhu achari kutijerafanani zichembere zihohomwa akutitaura kuti zichembere ri kutuma vanhu kuti batai vanhuchingosvosvanga muchingosvosvanga asi su tichingopinda futi tikutora ukati ndine bhasikoro toda uri tora futi chero yawakatoshanda yako tikuidzosera kunyika bosi yakapinda mudumbu mako yawakamwa yawakadhakwa senedoro tiri kutoida tichawerenga kuti wakaita weti ngani toawerenga muweti yawakaita manga mune doro rakawanda sei tichawerenga toiziva kuti munhu anoita malita manga neweti 40 years we want all those things to be back ndo mari yenyu enenye hanzi pazotanga kubvunzwa zvikanzi makambotarisa here zvaa zvakaita mai Axlia Mnangagwa asati apresident achiri vice president vanga vakasviba kuita pfumbu kupera hanzitsika dzeumu dzioneka nenhamo nekurima vari kunzi vari kuglowa ndakatomboani nhumbuka ndakacheche kana chihuro chichabuda ndakati aiwa chachigana ndakacheche vari kuglowa zvavo vari kurova mari yenyuvari kurambira vari ipapo unozoti mari inonaka but murovere muri kuzoita unozoti tinonyazozoti vanhu uzoti pakutonga nyika vanhu vakawanda imbavha tochazoziva mune mamwe mauye munoita but kwemuri kuita uku kunonzi kuparadza kuuraya bcause mime hamuna munhu wemuri kuda. To cut the long story short, they are vandalizing our country. Vari kuita tingati wakambona panopinda majuru akanzi apinda pachinhu kana akanzi adya chinhu ata kujunura zvese kusara zvango zvimafufu zvezvo ndozvavari kuita. Patombo hadzi mumwe anga achiti Smith haanonga nehama yake here iri padhuze adzoke akatore nyika yake ndozvikutaura hanzi vanhu Smith ngave atore nyika yake. We are not failures. Atimbobvumidza Smith kuti adzoke because isusu we appreciate zvakaitwa nana sekuru nana baba vedu kuti vakaenda kuhondo vakanorowa Smith akatiza nehurumende yake. Let's deal with those ones. Ngatitotilane vanhu vavo vasara. Pana Smith pekunzi hanzi akarohwa akatiza fake. Aiwa Smith vakatosainirana zvavakasainirana aiwa pana Smith anopindwa hondo kunepa inida kuifudze muZimbabwe ndezvakasainwa vakawirirana vakapiana time vakapanana time. That's why uchizoona pane nyaya inobuda itori pachena yekuti vakomana veve pavakasainirana vakaudzana kuti imimi muchagara muZimbabwe panguva yakati ndosvika kwazvonoti minda dzedzi dzakazotorwa zvebhaiginya because period yavanga vapiwa kunzi muchagara muminda idzi muchipedzisa muchagara makore akati mozotidzosera minda dzedu. Vane varungu vakazotanga kuita se kurambira muminda. That's why vakazotorerwa minda dzedzi bhaiginya hondo yemuZimbabwe kutaura chokwadi havana kuwina hondo because ungade wina hondo nemunhu futi yone museve. It's okay. Hondo yemuseve ndainzwa nyaya yacho anditi but ini ndiri kuti ani handisine basa nazvo
Chandiromboda izvo toda vaning'ina vedu vasiye mutoriro vatange kuenda kubasa sezvinoita dzimwe nyika kuti amuke kusiyana achida kubasa achiita sei. Saka tinongoti Mnangagwa tazvinzwa mudhara handizotaka kutadzira chiiwo nezvigananda zvavo. Chingopeka ukabhegi kako umboenda pasaidi timbowana iyo Mnangagwa unotoenda kupi? Inini panyaya Mnangagwa, Mnangagwa ari kunzi kwake cheko kuMozambique, ati kuZambia ichilema asida kutomuona beno kwake kunyika kwake cheko azi kuZambia kwacho akainde ichilema president wokoko asi kuda kutomuona Mnangagwa kunyika kwake. Saka iye Mnangagwa atongoti firapo pa state house papo yatofirapo pa state house kuZambia kwacho mira meti mumtende paMnangagwa zvamunenge muchinyeberonzi makagona muZimbabwe. Alright, thank you zvacho chiendai tabo nai baba mutakamutadzira chiko chingobva ikatichachodika mudhara zvato atabo chero zvamunyeberonzi aboza abona kana chinhu wani chamakatigonera but zvamuri kunyeberwa nevamwe wenyu nezviganandonzi makagona chakati thank you chibva ita right mudhara takakota zvanyodiko ndizvomanikidzweni atichadi. We are tired. Simple as that. Mudhara tisiye vana vedu vambonawo mabasa vanenge vedu vanowo mabasa kuti tingoramba chimodzi iwe mwana wako vari kushanda maminister of finance, vari kushanda kumasoja, vari kutambira mari inotenga, vari kutambira marwesirozi vachina mabasa oti vana vedu vaita mahwinda ayongomira panyaya yemari yekuti vana vake kutambira mari. Ndatombonzwa uchitaura kuti vakomana vekumauniversity lectures veve ndambonzwa uchitaura uchiti pakudemonstrata kwavanga vachiita hanzi George charamba azopindura ongochita apindura achiti chinyawo abvuma kuti hai papa vanhu ava ndikuteerera zvavataura ichokwadi. Aiwa George Charamba iwe inzwa George Charamba ndakamudzinga basa kudhare. George Charamba ndakamudzinga basa, Mnangagwa ndakamudzinga futi, vakawanda vandakatoti ndoda kuti ngavabve ipapo. Saka hapana George Charamba kutonyengerera basa kwatiri su team re3rd Republic because patiri kungopinda atiri kungoti munhu wese kana ungochiziva kuti chero mukazviramba but the 3rd Republic yatolodi. Alright, 3rd Republic yato 70%, imimiwo masara ne 23%. Saka chero mukazviramba 7% ndo imwenda vanongwana ningane tunharo twechinherera toita but tungoti 3rd Republic is now ready to govern, to rule the country of Zimbabwe. And the 3rd Republic yakagara yaonesa zvese ikati kuZBC kwacho komana muri kuona chi ndikati inini kuZBC handisi kuti ndikuda kuti ndiite CEO weZBC no, but ndikuda ngoti kuZBC timbodzinga munhu wese chero anga ari kudzidza chiti kana ndakakura da kuzoshanda kuZBC ngavadzimbe futi mabasa. Tinoda kuti ZBC idzoke itose SABC yekuti panobuda pachinzi inokuita seSABC president akatadza iko kuZimbabwe kwacho kune 1 channel 1 TV channel hanzi vapo award. Let's compete. Imi maZimbabwe munozviziva ngatimboti ZBC here versus Kulen TV tova tati tinoda kucompete toenda kunovhota munovhoterani. Let's be very honest, ndati munovhoterani hapana ZBC TV chini kuZBC kwacho 6 AM His Excellency President Mnangagwa, 7 His Excellency, 8 His Excellency, 9 His Excellency, DJ Baba His Excellency, 10 His Excellency. Every day muri kukambena national television broadcasting. What are you trying to do? Chinjachi chitopulisa mashowers ma TV zacho mashowers in this era. So technology yakatanga rini technology yakatanga rini. We are tired. Saka tichiti kuenda kupi? Unozoti zichinja kaita ZBC inotombopotsa news kushaya news unzi mushini wanjemo but ndo channel yenyika hombe vane news. His Excellency ndo news dzavo. Saka mukamodzi reporter Mnangagwa talk about Mnangagwa market Mnangagwa on ZBC muri kunyemba. You must be joking, listen inisusu we are tired. Mnangagwa ndungo mdara zvewakatoita ikoko tungoti thank you nyika wakambozvitarisei kuti muZimbabwe kana udononyasora kuti vakomana vanyazozvoti atidiwe vakomana veZANU-PF unozviziva here kuti kubva kuna Mnangagwa kusvika kuti uzvigananda twake tudiki twesutu ukatotarisa vakomana vao security vanofamba nayo vese vanhu veZANU-PF
vanototsvaga security. Why are you protected munyika yuri kudiwa? Why are you protected munyika yuri kushanda? President hayewa tina president Zimbabwe manje. Tina mu office yo president musatitaura zvokuti tina president. We don't have president Zimbabwe. We don't want him. It's not by force to not liking him. Azvimanikidzwe kuda munhu usingadi hatimude asi president wedu. Ari kudiwa nani ngavati prove. They must prove us kuti ari kudiwa nani wakati. Mutaura navanhu munhu wese anouya achinzi ari kuzomufarira anenge atengerwa chicken ini because irombe hadi kushanda munhu ane nhungo dzekushanda ndiye anobvuma achiti mudhara nonsense munhu wese apana twatone security ende security iyo inobhadhara uri kuprojekta chiiba uri kuprojekta harawa hohomwa yatopera famba wega uri kuprojekta chiiwa chero kaurewa usilosi chinondirwadza panyaya yekuti vanenge vachiti tiri kudiwa vakomana vanotora mabhazi vanotora vanhu kumusha vongonosvika vanoburutswa vanhu pamabhazi vogara iye osvika kutanga kupa speech apedza kupa speech ZBC yakutonyora kuti vanhu vangachitoti Emerson 2030 bosi mune vanhu venyu vanhu vacho vatekera vanhu chicken ini kana 4 votonga kuti 2030 ngavapinde vanhu 4 kana muri kutaura zvokuti vanhu vari kuti 2030 zvikai chimboya mubvunzo isusu munzwe tiri kutiwo kudii there's no need kuti that's why isusu tichitaura ende kana tichitotaura mavidhiyo akaita seiyaya tapedza taura nemazimbabwenzi kudhara isu tatana mazimbabwenzi tiri kutaura kuya the voice of the voiceless tiri kutaura zvinhu zvekutaura nemazimbabwenzi hatisi kutaura zvinhu zvedu semusoro munokwanisa isusu zvatiri kunotaura ndozvitaura nemuzimbabweni wese mimi munzi 2030 kupi that's why tiisa nhamba pascreen purpose yetoisira nhamba ndeyekuti kwemuri ukoko kune dzimwe nyaya motanga kutaura zvichemo muchitya but yo ukandiudza nyaya inbox ukandiudza nyaya yako kuinbox anditye semunhu asingatye ndinotora nyaya touya ndo basa remakamera iro touya topa mhepo totaura nyaya kusvika mutamba aona atamba akaona mutamba unozotanga munzwa akunyora kuti ndiri kutsvaga vapana vari kubuda pakamupana namutamba imomireyo mupana wani hanzi ndiri kutsvaga kuliendi nenyaya vhezheni ndira kuvasvasvanga nditeerere vapana vadikini nditeerera iwo kanudza mupana nikirikinonzi wanzi ari kunditsvaga kuti aita sei iye ngaudzi mukadzi wake izvozvo mupana wani anoziva chinonzi mupana iye tikumudza chokwa ngadzvitaye anozviziva iwe utaa munhu kuti ane nhamba dzanguatoseka kachiona mapurisa akatonyorwa $3 ari 2 ubatorwawo mavidhiyo vapostwa pamachanel edu iya yesocial media aiwa nyaya ikachimbomirai vakasungwa basa $3 paunongochisapota kuti chirombe chemune musapota muchinomhura vanhu bhozi isi tikabudisa zvinhu bhozi imi mapurisa kutaura chokwadi tine mechinemi that's why pemunopiwa zvoko mumwe tiye takatogara mumota dzedu techitokuonai tinobva tatotora vidhiyo pamhepo bvunza kuti ndakatora video yacho ikamera yani yakatora video yacho bvunza aiwa ingoisemo chingoti thank you apana wangu aiwa mana inida ndoda kuti because kamera dzacho dzimwe dzacho andisi ndakazitenga nemari yangu dzakatengwa nemazimbabwe bakati mfana wangu rowa basa ikamera vafana vari kurowa basa paground izvezvi mapurisa unogara mumota totoziva kuti tinongoziva kuti mapurisa Copacabana anoenda notonyorwa mapurisa anoenda pamarket square notonyorwa ukaenda kuna Spiki na Chata vanonoda iso vanotonyorwa ukaenda kana paistangogara mumota zvedu totoona muchitopiwa zvoko momwe ndinotozuma ndinozuma nyangwe ndisiri Jacob zvangu ndinongozuma pakamera ndotokuona uchipiwa choko momwe bozi kutaura chokwadi mapurisa tine match name ndo mechi hope because mimi mechi yende kuti makarowa vanhu vanodemonstrate saka muchadzingwa mabasa mese mutamba chero akada kuzviramba tinongorisa papublic haana mareke akwanza kuregerera ende vanhu zvavakanakira vanotanga urikoko tikangoisa papublic vanhu vanotanga kutonyora zita bhosi vamwe vanova vachikuziva vanotonyora kuti uyu anonzi ningi
anoshandira pakati ende video hari nyepi bhozi unonge wakatopfeka chiunifomu nechibhutsu chakadai bhutsu yako inotozikanwa kuti yakadai bhutsu yakatsveyama nechisokisi chebrown unopfeka sokisi chebrown korono tinongoisa pamhepo toonekwa kochipiwa $3 yako woisbvisa munhandicraft woenda but iwewe uchisvika pajeri pako toziva kuti wakutoenda mukati video ratobuda uchisvika komboti wakudzingwa basa vatoenda kupi unombota unditretra handi munombofonera apa kaona nofonera umpaniwo zvandichakuita vadati uda kushandisa mushonga here kuti ndibandanyobhodora handiterere ndikazatokubudisa ndoita losi muramora nenzara kamera inodhura munhu akaibata mari peye mapurisa vanotambira gore rese atenge kamera 1 saka undudzo kuti ukatotoza distance tinotora nayo mavideo aya tichizuma inotokuratidza wega kuti pei yako iwewe bozi ukada kutaridza kuti panga panani video richitorwa chii chaitika zvotokunetsa bozoona pambandoona kuti ndakatomira mubuilding mudenga ndokuti boneito zati uri kupurwa mari pakona iyo ndopaturwa mari ende masaini ekubudisa mari takumaziva akadzingwa pamabhuku 10 of waya takatora documentary tikangotora wandikatangotora zvikanzi umwe munhu akatotiti uri kuita loss mira one zvochaita munhu azongodzingwa basa boza vanonyara video rikabuda vanonyara but imi mapurisa chimweni chizvitonge makangwara ende tine nguva yatikambobhuka mechi nemasoja masoja datso yakazongonzewa komana musapfeke mauniform kana muchienda kubasa ndizvo zvakakonzwa nani botendai kani inototaura kuti chichitika kuti masoja ari kutaure vakapfeka mauniform zvikazona sibanda aiwa dzoka ibharaka tichatokutokurudzwai musapfeke uniform bozi vangava kuzvitova maganda angangorova vanhu vachishungurudza vanhu vachiita uori nemauniform saka bvunzanai kumabasa kwenyu kuti who is next tine zvakawanda zviri mumafolda izvezvi but isu tinongomirira munomirira kuti anzi budisa pakulendi budisa kana kunyaya version hatitomboise ikoko tinongochikanda zvokuti ukanditsvaga unondipomera mhosva yese but ndatochitora nekamera yangu chadhakwa tine nyaya dzetinobudisa tine nyaya dzese unosa tinotombojambwa nedzimwe nyaya kunyasotaura kuti bozi nyaya ikauya totobvunza mudhara nyaya ndeyechokwadi iri bozi toshandawo nevamwe vanhu vari mugavhmendi hatisi madzetse kezvizvo mudhara nyaya pane nyaya yakadai so toinvestigata nyaya tapedza kuinvestigata toka toitekana tikasada kuibudisa toitengesa kune vamwe topuwa mari yacho handitotoraramoka handiti naipresident mungarodzwa ndatengesa uri ndatengesa nyaya ndaitengesa papublic domain aiwa aimbolayikai thank you so much murezimbabwe handokutendai nhasa